Saka sei Tizora uyo akazonongedzera murume wenyu? Ini kusaziva ba kuti ivo ngekuti iwo mazapo akamboenda kwamambo, kwamambo Chikombo. Akapindura mhinduro yekuti inini zvaida mhayewe uye aripo. Akapindura muromo yekuti inini ndakazomupomwedzera ngekuti iye kwakazi kumba kwake kune mwana ari kubudiwa, saka ndakanga ndati ndizvo. Pamba panapa kutaura panapa? Eh, kutaura panapa. Hapana mwana aibudirwa pa. Oh. Kwai ndakazwa kuti pane mwana ari kubudirwa, saka ndakanga ndati ndizvo. Saka uyu kwazi ko uyu kutaura dondo kwazi uyu ndakamudaro ngekuti mukadzi wake akauya kumba kwangu kondibvunza kuti kwazi iwewe wakauraya munhu. Saka ndakanga ndamubatanidzira ndamuti ndizvo. Kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Sene mufaro, nhasi tiri panonzi paGora, ndopatazosvika pasabhuku Dondo kuSagambe. Ndine mhuri yekwaGora, vamwe vakaaccuswa kunzi vanga vari part of vanhu vakasvika pachu vachiuraya Tizora. Saka ndaonawo ndimi mudzimai wavo, handiti? WaGora, handiti? Ungangonditaurirawo zvamunoziva nenyaya iyi. Ini zvandinoziva zvendaimubvunza inini, ngokuti paiitika zvinhu zvindaitombobvunza ndikati, "Eh, hamunozviita here?" Iye ainditaurira kuti inini handinozviita zvinhu izvi. Zvakaitika riri Saturday repay, iye waishanda kuEastern Highlands. Zvakaitika iri Saturday yepay, isusu tatitori kubasa. Saka patakabva kubasa, ndakasvika neumwe wangu, andati, "Ah, tiri kubvawo basa." Ndikati, "Ah, hambai tomwe chinyi." Tikasvika kumba, tatageza, tataenda kumwa chi doro kuzasi uku pana Matapiwa. Saka pandakasvika pamba inini, umwe wangu akabva aenda kumba kwake. Vasvika, mukadzi wake anga akazvitakura. Vasvika, mukadzi wake akudini? Akurwara, akuda kusununguka. Saka mukadzi wacho uyu anazouya bakunoko wadini, waende kumwa doro riya. Uyu akabva agara uko kumba kwake, ari kugarira mukadzi wake ari kudini? Ari kurwara. Saka uyu ati kani ndakaramba ndakangomirira ndichiti munhu achadini, munhu achauya, munhu achauya. Svika tatopedza kutobika, tatopedza kutoya, ndiya ndatorara. Umwe wangu ndakazomuona mangwana ndakuenda kubvunza kuti sei usina kuzodini ba, usina kuzouya ba. Akati, "Ah, ndakasvika, ndakatosvikira ndaona mukadzi ari kudini, ari kurwara, akutorwadziwa, akuda kusununguka, saka ndisina kuzodini ba, ndisina kuzouya ba." Saka asununguka kuma4 dzemakuseni ane mwana. Saka ndopakabva tikwazi, ndopakabva totaurwa kuti, "Ah, uri kuziziva here kuti Shepherd aoneka ari pai, ari mumvura akafa?" Kwazi, "Ah, Shepherd aoneka ari mumvura akafa." Kwazi, "Eh." Kwazi, "Ngekupi kwacho?" Kwai kwaNyamukombe kumutano. Kwai tatobva ipapo, tatatoenda kupi, kwakuzi munhu adini, aonekwa ari. Ndopo ndinoziva, ndozvainditaurira. Eh. Alright, ko paaka kuzopomerwa nevekwatizora achinzi nesvikiro kunzi iwo hevepo, aiwa, iwo achitaurwawo nemudzimai, handi mudzimai wake? Ndoziva kuti pane munhu anouya achiudza. Akupomerwa nesvikiro? Zvainzi achipomerwa kunzi taiwetesi neanga akabudiwa. Akabudiwa haana ambobvira akambotaura naye. Oh. Eh, haana ambobvira akambotaura naye kana kahwani. Saka sei Tizora uyo akazonongedzera murume wenyu? Ini kusaziva ba kuti ivo ngekuti iwo mazapo akamboenda kwamambo, kwamambo Chikombo. Akapindura mhinduro yekuti inini zvaida mhayewe uye aripo. Akapindura muromo yekuti inini ndakazomupomwedzera ngekuti iye kwakazi kumba kwake kune mwana ari kubudiwa, saka ndakanga ndati ndizvo. Pamba panapa kutaura panapa? Eh, Pane kutaura mwana panapa. aibudirwa here? Hapana mwana aibudirwa pa. Oh. Kwai ndakazwa kuti pane mwana ari kubudirwa, saka ndakanga ndati ndizvo. Saka uyu kwazi ko uyu kutaura dondo kwazi uyu ndakamudaro ngekuti mukadzi wake akauya kumba kwangu kondibvunza kuti kwazi iwewe wakauraya munhu. Saka ndakanga ndamubatanidzira ndamuti ndizvo. Eh. Alright. Izvozvi izvi zvakataurwa ini nanaenda kwamambo, akaenda mwana wangu mukomana achiya achitsanangudza. Eh. Alright. Eh. Oh, saka iye haana kutombobvira atombobvuma kuti Haana kutombobvira akambozvibvuma. Nezvekuti tatiri tese naTizora. Nokuti kana vakatobvunzwa namambo kuzi imimi mai, isusu chatinoziva ndechekuti chinotanga ushamwari, kozotera chinyi, kuzoita izvi. Mhaka eh, Saka imimi manga muine ushamwari here? Iwewe Tizora wanga uine ushamwari here neava? Kwani handisina ba. Kwazi saka iwewe ava wakazoita nawo madhiri aya sei? Kwazi zvakaitika ngezvekuti inini ndandiri kunoko ndikuenda kupati, ava achibvawo kumba kwavo achiendawo kupati, tatasangana pamutano. Tasangana nemukomana pamutando, tatati vakomana ngatiite basa. Tatatouraya munhu. Kwaindi mambo, zvakambobvira zvakaitika ipi izvozvo musina kupangana. Pangange here paine chinangwa chekuti Tizora anozosvika pakupomera munhu waasina kana kumbopara naye mhaka yakakura kudai so? Nekuti uyu hakusi kuba mabhanana ka. Pangange here paine uyu paine chinangwa? Kusaziva. Kufunga kwenyu. Inini kusatoziva. Alright. Havana kana kumbonetsana mumashure zvekuti angazosvika pakupomera. Havana kubvira vambonetsana. Asi nababa munini wake uyu. Zvinoitika ngezvekuti uyu umwe wacho dondo uyu anotamba neuyu wangu uyu. Saka nababa munini wake uyu hazvitopindirani. Nababa munini nadondo uyu havapindirani. Alright. Okay. Alright. Zvakaoma. Ndichibvunza hangu zvekupedzisira, after vazotorwa vazonzi vaendeswa kumapurisa, makazombowana here nguva yekutaura navo? Inini ndoti ndakaenda Sunday, asi ndasvika Sunday handinazoona nguva yekuti ndakataura navo bangoti vanga vakuzi waende kunyanga. Saka handinazombotaura navo. Paruda ndokwamakaenda? Ndakaenda paruda. Saka izvinezvi vakaiswa kwaMutare. Saka imi hamunazombobvira mataura navo? Ini handazobvira ndataura naye, aenda ikokoko akataura naye mwana wangu mukomana. Saka imi sekuziya kwemurume wenyu, because anonatsoziya munhu wake, munhu waanogara naye. Nyaya yavari kupomerwa imi muchizviona ndezveku vari kunyenyeperwa here kana kuti chingange chiri chokwadi? Inini hangu sekuona kwangu, ndinoona kuti kunyeperwa ini, because inini hapana chandinosangana nacho chekuti chandinetsa. Alright. Zvese munenge muchitoziva. Hapana chimwe chamunosangana nako murume wenyu asingakudzi. Hapana ba. Alright. Okay. Yeah, alright. Maita basa. Kusaziva ba mumwe. Asi inini hangu, asi inini hangu kugara naye kwangu kuninoita. Uye zvaidi panapa rubudiwa muchinji achaita kuti wazopiwa nekuti sei penyu parubudiwa saka ndizvo zvakadaro. Inini masoko aya. Akatotaurwa kuti kwazi pana parubudiwa chii, parubudiwa mwana. Asi inini kuti ndine mwana akabudirwa, zvekuti mwana wacho izvozvi akabva hake kutosimuka pana pamasonda pera. Dai anga ari paitozvitaurira ega akadini, akatogara. Inana mwana akadini me? Akabudirwa. Ngekuti pane mumwe musi apo zvakatotaurika munhu atobva, munhu akabva kumba kwake achienda kwana mbuya wangu pamira apa. Vachiti kwai kwagora kune mwana arudini, arubudiwa. Saka pane mumwe murume anozi Sajumira anogara kumusoro. Ndakazosvika vati munhu ari kutotaura kuti mwana wagora arudini, arubudiwa. Vabvunza kuti mwana upi? KwaZijudi. KwaZijudi kubudirwa. Izvozvi zvisoda kuti mubve panapa, mudzike pamvura pachibhorani apa muone kuti hamusangani naJudhi here ari kuchera mvura. Imi muri kutaura kuti kwai Judhi akadini, akasungwa. Judhi ndatobva apa ndiri kutamba naye apa. Ari kutochera mvura pachibhorani apa, ototuta mvura dzavo kuenda kumba. Zvaingotaurwa asi inini hana mwana akabudirwa ba. Hamuna? Handina ba. Saka zvekutoti svikiro racho rakazouya pamuno nderezvekunyepa? Inana ba akambobudirwa ba. Hameno. Kwaizi masvikiro ainongedzawo murume wenyu ishuwa here pakutaura kwazviri kuitwa? Zvisuzi uyo anongedza kuzi masvikiro akatitaurawo nemasewa varume wenyu, makambozvinzwa? Ndakazvizwa. Makamubvunzawo murume wenyu akati aitaura kuti handizvizivi. Handizvizivi. Asi murume wenyu nesvikiro riri kubuda zvakamboti mwapo mwapere zveipikisana? Hazvina kumbobvira zvakagara zvese. Hazvina kumbobvira zvakagara zvese ba. Kana nemunhu wacho ari kutonzi anobudiwa kwatizora kwachekuko, mukadzi wacho atozi anobuda hamuzivi. Saka sazonyanyokwaniswa. Wanga uri kuenda kupati. Ipapo ndakataura kuti mambo ndakabvunza kuti kupati kwacho kupi? Kwakuri kuenda kupati. Pati yachanga iri kupi? Hapana pati yakamboitwa here? Ini ndakabvunza ini ndiri kwai pati yachanga iri because ini handikuziva kwakune pati. Pati yezvematongerwo enyika ere kwai pati yekungopati? Ameno kare ameno kwaibva zvemapati pati zvekungofara fara. Hakuna mbobvira kwaita pati. Ndakabvunza kuti bamunini pati kwacho ngekuti handisi kuziva kuti pati kwacho kuti tamuenda pati kupi. Takabva kupei kwedu tikandogara pano. Ndibamnini. Ndaigara ndakamubvunza ndiri kutotaura kuti baba kana makazviita dini? Bvumai. Bvumai. Ndiri kutomutaura. Andambobata munhu pamaoko angu aya. Kana kupi kuti ngandiendese kana kubasa. Ndatimbomupikisa pana patitaurire. Muchitombomubvunzawo. Maoko angu hainambozivi munhu ba anambobvira bata munhu maoko angu aya kana kuti akasvika panapa shuwa handitombori napo. But bamunini mangwana ndikazobatwa hazvinyadzisiri kwai kana maiguru handina kuuraya munhu. Zvinondishamisa kuti kana mweya wacho wacho wabva ndipo ndozi ndakauraya munhu. Ndatora hangu kwangu ndonyarara. Alright. Hai, maita basa, ndofunga matijekeserawo rimwe side ratanga tisina kunatso kuzonzwa. Ko vemunharaunda vari kuzvitambirawo sei nyaya iyi? Ah, munhu zvisiri pa zvisiri pari anoti anoti ndizvo. Ngozi makaura iyo toti makaura. Ah. Munhu kana handichidonda handichinorwadza chiri panyama yako. Kana chisi panyama yako pachinorwadza. Anenge autori manake. Kaura achanyudzwa anyudzwa. Kana murume ngura chitombochema kuti shuwa ijambwa rangu ngerenyi achichema. Rekupomerwa. Eh, achichema. Dai umbavha pane Chitori nani pane kuuraya. Mumbavha uzana ndichemi unondoti ameno. Kuti kwai kuuraya. Ash. Alright, thank you. Maita basa mama. Ndoti